Makadini mhuri yeZimbabwe? Ndinoitwawo muchembere mhete. Ndiri kuno kuSouth. Mushure mekunge ndaonawo nhaurwa yemwana ari kunzi akashaika anova iye Jimmy Allington, ndakazotaurawo neveJCTV ndichivaudzawo kuti nyaya yemwana uyu yandibata, saka ndokumbira kuti ndimbokumbirirawo. Ndikavakumbira kuti ndokumbirawo dupo remwana, saka vakakwanisa kutaura nababa vemwana ndokubva vanditumira dupo remwana. Ndokubva ndakumbirawo kumidzimu yekwangu nekuvaera mbano. Saka kumudzimu yekwangu vakataura vakati mwana akapondwa, ane zvinhu zvaakatorwa panyama yake, asi pakaita vashereketi vari kusanganisira vesatanism nevamwewo vevatorwa vari mukati menyaya vakaita chiitiko ichi. Saka pane nzvimbo yandakanopiwa kuti ndonzvimbo yakaiswa mwana, ndonzvimbo yaakavigwa, yaakafushirwa. Saka zvanodaro ndakazokumbirawo zvakare kuvaera mbano kuti vandijekesere vemumhepo. Saka ndakanopiwa pakanzi tatateguru, vachinzi nditateguru vaera mbano, asi ndaivapiwa vari munyika yeMozambique. Ndo vakazonoya vakataura vakati aiwa mwana mafupa. Saka zvanodaro ndopandakazodzoka ndikataura neveJCTV ndichivaudza kuti ndo zvinhu zvandapiwa. Asi nhaurwa yaitsanangurwa ichinzi vanhu vakaita zvinhu izvi vane mishonga yakaipa, vakatsipika zvakanyanya, varida kuti nhaurwa yemwana ingorova yakadaro, mwana uyo arege kuonekwa kana kuzivikanwa kuti aripi. Saka ushinwa huripo pavanhu vakaita chiitiko ichi, vakabata zvakanyanya panhaurwa yemwana uyu. Saka zvanomira saizvozvo, inini kumhuri yeZimbabwe chikumbiro changu kuti ndinoda kuti ndibetseredze ndigone kusvika panzvimbo iri kunzi ndo nzvimbo ine mwana yandakaratidzwa, nekuti zvakare dzakazouya dziri hope ndichinozama kuti ndikurukure nemwana uyu, asi mwana uyu airatidza kuti ari kutaura zvaari kutaura hazvisi kunzwisisika, nekuti pane kutsipikwa kwakanyanyisa kwakaitwa kuburikidza neushereketwa hwemushonga nevanhu vakaita zvinhu izvi. Saka zvinhu zvaakataura handina kukwanisa kuzvinzwa nekuti mashoko anga asinganobuda. Saka idare randiri kuramba ndichikumbira kunyanya-nyanya pagone kufumurwa mishonga yakabatwa nevanhu ava, kuitira kuti nzira yemwana igone kunocheka, zvakare nzvimbo iyo ndigone kunosvika panzvimbo iyoyo. Ndo chanchiri chikumbiro changu, ndigone kunosvika panzvimbo iyoyo kuitira kuti vabereki vemwana uyu vagone kuziva kuti mwana wavo aripi. Ndo zvinhu zvandakapiwa yeZimbabwe. Saka pari zvino chiri kunetsa ndechekuti handina pfuma yekuti ndinge ndichibva kuSouth kuno kwandiri, nekuti mwedzi watopera kare. Pandinogara ndinobhadhara muripo, zvakare ndine vana vandinavo vanoenda kuchikoro. Saka pari zvino handina hangu mari, asi chave chiri chivimbo changu kuti ndigone kubetseredza ndisina uripo wandingagone kunotaura kuti ndoda muripo uyu, asi chandinoda kuti ndibetseredze kuti mwana agone kunowanika. Ndakamirirawo midzimu yevekwangu vaera mheta. Ibasa rechikaranga, ibasa rinofanira kunge richinoitwa kubetseredza. Midzimu iripo pakubetseredza, pakupanzira negwara, kuziva zvinhu zvakavanzika nezvisina kuvanzika. Saka ndo chishuwo changu kumhuri yeZimbabwe, kuti ndigone kunge ndichisvika, ndigone kuita basa iri ndisina mumwe wandinenge ndichiti ndinoda kutanga achindimirira, asi ndinovimba nerepasi chigare, ndichivimbawo ini pachezvangu kuti aiwa kana ndichiribata semabatiro andinoziva, pasina mhiringishwa, ndisina chipomerwa kumhepo, ndinovimba
kuti mhondoro dzeZimbabwe, mhondoro dzematunhu kusanganisira ivo midzimu mikuru ana mbuya nehanda nachaminuka nanasekuru Noreka vachatungamirira padare iri vachibetserana nemidzimu yevekwangu vanova vairameta nevaridzi vechipwere zvakare vanova ivo vairambana. Saka nhaurwa zhinji iripo pakuti mishonga yakashandiswa ndo yandiri kumbofambidzana nayo pari zvinezvi ndichifumura nezvandinenge ndichidzidziswa kuti ndigone kunoita. Aiwa, ndinotenda hangu asi ndinovimba kuti vari kumhepa havakundwe nevanodya zvinotapira zvinovava. Ndinotenda kuti nhaurwa iyi ichabuda pachena uye zvakaitika zvese zvichabuda pachena nekuti mhondoro nemidzimu mukuru inenge yamira panhaurwa yemwanai. Asi chishuwo changu kuti ndigone kunosvika nzvimbo yandakaratidzwa kuti ndiwo nzvimbo ine mwana. Ndinotenda hangu. Ndiri madzimai, ndinonamata chechi yemweya. Ndiri madzimai asi zvino ndinogara Mozambique, Beira. Zviri kuitika pamwana apa ndezvekuti mishonga iri kushandiswa zuva nezuva. Vari kutsipika kuti vanhu vapenyu vasarangarire. Iye zvino vari kutsipika kana kuti baba vacho vashayiwe simba. Zvakutotanga kuti vaite kuti shunge kuti baba vacho vashayiwe simba yekutsvaga mari. Kana mumwe nemumwe muprofita vari kufamba vanhu ivona vasi kumira kuti vatsipike kuti vanhu vapesane. Maprofita, madzin'anga vari kuzviona asi kuti vari kushayiwa simba nemitombo iri kushandiswa ipapo. Vanhu havasi kugara pasi. Zuva nezuva vari kuburitsa mari vachiitira kuti zvinhu izvi zvingonzi zvanyararwa. Asi ndaona mai avo tichanamata nezvazvo ndiro mukati menyika ine Mozambique kuti vauye, ngavauye vakasimba, ngavauye vakasimba panyama yavo, vasakurirwe nekuti munozogona kunzwa kuti handichauya. Saka vari kuona vanhu vese vazhinji vari kuona madzimai, madzibaba vari kuona vamwe vanotaura zvavo zvavarusiri kuona zvekuda kusvibisa vanhu zvemwana. Asi nyaya yemwana iri kurwadza. Iri kutsipikwa, mitombo iri kutsipikwa kuti pasaone chinobuda, pasaone n'anga inoona, pasave muprofita anoona. Madzibaba vari kutaura kuti zvinoda n'anga, zvinoda mutombo everidhati nekuti kushandiswa kuri kuitwa kunde kwen'anga. Saka n'anga dziri kuuya ngadziuye dzakasimba, ngadzitouya dzakasimba nekuti vamwe vanogona kukuvara vari mukati menzvimbo iyona. Asi ndaona mai avo vakasimba, vanozvikurira, vakasimba sekusimba kwavakaita vanozvikurira nekuti vanhu ivona havasi kuzorora, vari kupingaidza zvese. Izvozvo vakutoziva kuti kune n'anga ichabva kwakati sekutaura kwamuri kuita. Vari kutsipika kuitira kuti pavanouya badzi vasaone chinhu, pamunofamba badzi pese vasaone chinhu. Kwaita mutombo, kwaita mushonga. Ndiri madzimai, tichabatsirana. Tiri kuitawo minamato kuti baba vemwana vasakurirwe simba nemushonga iri kutsipikwa iyo. Mweya mutsvene uchavatungamirira kuti mwana
zvifambe zvakanaka pamwana wavo. Toda kuti vasarembe, vasanete. Vakuneteswa nemutombo uya manje, nemushonga uya wakuvanetesa ivo, ndo vatangiswa kuneteswa nemushonga uya. Saka tachitokumbirawo vanokwanisa ivona sezvamataura mudeme kuti mhepo idzodzi dzikurirwe simba. Ndatenda padare remwana.